Pakaipa. Mwari wangu kani. Jesu. Mwari wangu kani. Bhazi rePavilion iro ranga richibva kukaranda kuMount Darwin richienda kuHarare rapidiguka muMadziva, vanhu vakawanda ndokufa, vamwewo ndokukuvara. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Baba wabuda umu. Apana pa vari kunzwa pain. But ende kuchipatara. Ende sataure norondo. Vanhu vaMwari ka. Sauna yetika nguva iyi. Bhazi ranga richienda kupi? Ranga richienda kuHarare. Mwari wangu kani. Pane imwe njodzi inobaya mwoyo iyo yaitika nhasi mangwanani yebhazi rePavilion coaches iro raibva kukaranda kuMount Darwin richienda kuHarare. Bhazi iri rapinda mutsaona inotyisa muMadziva, izvo zvaita kuti vanhu vakati wandei vafe uye vazhinji vakuvare. Mavhidhiyo evaona kubva kumutori wenhau weCitizen Richard Mwandira anoratidza bhazi reyero iro rakapidiguka rakakuvara parutivi nemapoka evanunuri achimhanya-mhanya pakati penyonga-nyonga mumugwagwa uyu. Hapana exact number yevanhu vashayika pari zvino, asi mishumo inoratidza kuti vanhu vakawanda vafa uye vakuvara vaendeswa kuzvipatara zviri pedyo neMadziva neBindura. Tsaona iyi inowedzera njodzi dzakawanda dzemabhazi mugore rino, kusanganisira tsaona yeDNC kuLimpopo iyo yakauraya vanhu mavhiki mashoma apfuura ayo. Sezvo kuferefeta kuri kutanga, tichazivisa zvichatevera kusanganisira chakonzeresa tsaona iyi. Our thoughts and prayers are with the families. Rest in peace kune avo vashayika.